Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
kwazo. Vati vanhu variko vanhu vakuru vane simba, haleluya. Vanhu vane simba zvekuti kana kwarwisa vanotiparadza, haleluya. Hanzi kana takatariswa navo isu tiri mazvozve, haleluya. Haleluya. Ofu ichinyaya inotedzera pakuti haina kutangira kuna nyemeri, yakatangira kuna Exodus chapter 3 verse 7 verse, haleluya. Zvinonzi kwakanga kune murume ainzi Mozisi ari kumafuro achifudza akabva aona gwenzi raipfuta, haleluya. Akabva azwa Israeri kuti wa Mwari rimo zvichinzi ndakuda kubudisa vana vangu vaIsraeri munyika yeEjipita, haleluya. Munzvimbo yandakavasarudzira inonzi nzvimbo yeKenani, haleluya. Zvinoti pakataurwa kuna Mwari kuti pane vanhu vaifanira kubviswa mumatambudziko vachienda kunzvimbo yakanaka, haleluya. Pane vanhu vaida kubviswa naMwari panguva yakaoma chiwo pane nguva yakanaka, haleluya. Muna nyumberi vanhu ivava vakaudzwa naMwari neshokuna Mwari kuti muchaenda kunzvimbo yeKenani, vabva kunosora vabva vatara kuti hazvimbofa zvakaitika, haleluya. To the eyes of men it was very impossible kuti shoko raMwari rizadziswe, haleluya. Haleluya. Chibodza mura pose nokuti do you know that you serve the God of the impossible, haleluya. Munama tsamaro zvino zvanzi hazvitike, haleluya. Haleluya, haleluya. Pakataurwa shoko zvanzi Kenani muchakupinda. But tabva kunotuma nhume, nhume dzakati vanhu vari ikoko vanotipaya kunge masvosve, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Chakubura tibereke kuna nyemeri 14. Rugare, rugare, nyumeri 14, 9 mukati yopa yoti, kana Jehovha achifara nesu, kana Jehovha achifara nesu, achatiisa kunyika iyo, achatiisa kunyika iyo, nekutipa iyo, nekutipa iyo, iyo inoera mukaka neuchi, amen. Asi regai kumukira Jehovha, amen. Uye musatya vanhu venyika iyo, amen. Nekuti ivo ndezvokutya zvedu. Mumvuri wavo wakabviswa pamusoro pavo. Jehovha anesu, regai kutya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zvinonzi varume vakataura mashoko anotyisa nekutaura zvipi nezvipi. Pakazoti pauya vamwe varume vaiva nokutenda mumashoko aMwari, haleluya. Vakataura kuti hongu zvedu vanhu variko ikoko, hongu vanhu vakuru, hongu vanhu vanotyisa. Bati nemhaka yekuti paine shoko raMwari riripo, haleluya. Nemhaka yekuti zvakataurwa naJehovha Mwari kuti nyika ichava yedu, ichazova yedu zveshuwa, haleluya. Zvoreva kuti varume ava vakanga vane kutenda kuti shoko raMwari rakataurwa pakati pavo rozadziswa, haleluya. Haleluya. Pane zvakawanda zvatoziva kuti takazvitarisa nemeso edu. Tokana kuti these things are impossible nokuti we judge them with the eyes of the flesh, haleluya. Nokuti tinozvitarisa nekutsva kwedu kwepanyama, bati takaziva kuti pane shoko raMwari riripo. We know that the God we serve, chero zviri impossible sei, zvinozadziswa, haleluya. Haleluya. Hanzi makangova nekutenda kudukuduku bedzi, kudukuduku ikoko kunoita zviri impossible zvive possible, haleluya. Haleluya. Zvakanzi vanokumbira vanopihwa, vanogogodza vanozarurirwa kunge vane kutenda, haleluya. Ndakambopanidzwa zvakanzi unombozviziva here kuti Jesu asati aropafadza munhu kana kuita munhu minana anomubvunza kuti unotenda here, haleluya. Bvunza mara pasaida kuti unotenda here iwe, unotenda here kuti Jesu akauya kuzotifira zvishato zvedu, unotenda here kuti mwari unobata dhimoni ane simba, unotenda here kuti gomo gomo akaenda uko minamato yako yadarwa naMwari, haleluya. Haleluya. Unotenda here? Haleluya, haleluya. That is the type of faith that ofana kuona isiratendi. That is the type of faith that ofana kuona ayo sema youth, haleluya. Kuti wani dambudziko comes in a problem, unomira naMwari kuti naMwari wandonamata nesimba raMwari wangu dambudziko kuramudzira, haleluya. Pana Acts chapter 1 verse 8 inonzi vakagamuchira simba pavakagamuchira Mweya Mutsvene, haleluya. The power is already in you. Simba vakagamuchizwa kare, haleluya. Tokoda kuti muvende kutenda bedzi kuti simba iroro rikurarama rugara mamuri, haleluya. Chibodza munhu ari pasi nekuti une simba, wakagamuchizwa simba, mauri makazara simba raMwari. Because the God we serve ari mamuri, and the God we serve is mightier than any other God that you may think exists, haleluya. Zvakanzi Mwari wacho unamata dhimoni ramasimba ose. Ndakaparidza zvakanzi munomboziva kuti Mwari wavo unamata dhimoni rakagadzira nyika nemakomo ese. Just from saying shoko chete, haleluya. Mwari wakamboti kuti gapave negomo gomo rakavapo, gapave nechakati chakati chakavapo, haleluya. Saka dambudziko rakura kura here kuna Mwari, haleluya. Zvoreva kuti Mwari wasinamata dhimoni ane simba, but mwoyo wako usina kutenda ndo dambudziko. Udza munhu ari pasi kuti tenda mhani, tenda mhani, tenda mhani, haleluya. Zvoreva tikava nekutenda nekuva nesimba nekuti Mwari wedu ane simba, hapana chinomira mudziko.
said, hallelujah. Visai musika nzwa yese, iti nini nda mwana wa Jesu.
Shanzwa taita kutara kazvipere. Asi kuti tirambe takabatira pamubendere kodzowe mbeye ya Jesu. Uye zvichiterere mapatrone mamatrone edu. Musati kana matungamirirwa nyangwe dai nemunhu akaita semusamushore. Asi kuti mimi tenda ichete kuti tina mai kana baba vari kutitungamirira. Nditi haleluya. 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 Saka ndina akawande yekutaura. Ofisi yangu yakamirira. Nditi haleluya. Haleluya. Ndotangora kutaura. Hallelujah. My name is Gift Stuart. Hallelujah. My memory verse comes from John 1, verse 4. In him was the life, and the life was the man. Hallelujah. When I grow up, I want to be a president. God was never given to me. I'm going to grab my revenge. My name is Moses Chaff. My main verse comes from Matthew chapter 5, verse 42. Blessed are the peaceful makers, for they shall be called the sons of God. When I grow up, I want to be an aircraft engineer. My name is To introduce myself, my name is Ancha Muriengo. My memory verse comes from Psalms 116, verse 12. What shall I render to the Lord for all his benefit toward to me? Hallelujah! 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 Deuteronomy 20, verse 3, it says, you shall have no another God there for me. Hallelujah! Hallelujah! When I grow up, I like to be a medical doctor, my faith and the last my God bless you. My name is Magana Kakwem. I want to do my memory verse. It's crumble. I just want to have the best game. If you want, tell her that I'm going to do this as a grand thing. Thank you. Hallelujah! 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 So introducing myself, my name is Primrose Chiwat. I worship in church of Charlotte as him. Hallelujah! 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 My memory verse which come from Psalms 119, verse 33. Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I will keep it to thee, and give me understanding that I may keep your law and eat with my word. Thank you. I am Advocate Eskiza Ishemichi, a youth member from Ruwa Assembly. We don't have much more to say. I just want to give you a further expiration on the term faith. According to the book of Hebrews 11, faith is a substance of believing that in the things that are hoped for, things that you have seen, things that are in the invisible world. Do we have faith as the youth? Ask yourself, do we have faith? Faith is the basic foundation of a Christian. You can't be a Christian without faith. When you look at the story of Hannah, she had faith in the Lord. She had that she would be given a son. What she did, she prayed. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I just want to give you a short example. There was a man. So Mruma we akarora. And this man got married. So akabvaenda kunoshanda achisiya mukadzi wake. And then he went to work and he left his wife. Saka akanoshanda ikoko for 18 years. He worked there for 18 good years. Then murume waishandira. Then the man that he was working for. Bvamubvunza kuti should I give you money or ndikupe advice? Asked him that should I pay you with money or should I give you then advice? Then but ari kuda advice. And he said no, give me advice. Then ndobva agara pasi obva audzwa kunzi. And then he sat down and he was told. Ndinoda kuti usafungire. I want you not to think too much.
usamanyire ku concludes. Do not rush into conclusions. Obanzi usafarire ma shortcuts. Do not be loving of shortcuts in life. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Obanzi learn to appreciate zvinhu zvaunowana. You was told kuti gutsikana with what you have. So akabvapiwa loaf rechingwa. Then he was given a loaf of bread. Then ndobva aenda kumba kwake. And he went home. Saka akasvika akasvika mukadzi wake achisuka mabhesi. When he arrived at home, he met his wife and she was doing the dishes. Panemurume aitema huni. And there was a man who was cutting firewood. Saka akashamisika. He was astonished. Akada kubatikana. And he wanted to get sad. Then akada kufungira. He wanted to think too much. Obafunga zvanga kubva kunzi usafungire. But then he remembered he was told. Saka akapinda mumba akataura nemukadzi wake. He went to the house and talked to his wife. Obanzi nemukadzi wake pakandisiya pape wakandisiya ndine nhumbu uye ndiye mwana wedu. His wife told him, "Daddy, when you left, I was pregnant. This is the child." Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Haana kufungira. He did not think too much. Then obavhura loaf lechingwa vatinga chidyei. And then he opened the loaf of bread and said, "Let's eat." Then obaona pane mari yanga iri worth 18 years dzanga ashanda. Inside the loaf was a lot of money. Akadzidzira kuti learn to appreciate. He learned to appreciate. Hallelujah. Amen. Then on his way paienda kumba kwake. Munzira when he was going home, aingofamba achidzwa nevanhu nzira using a main straight road. Pane road dzekudambudzira. People were always telling him, "You are using the longer way. There is a shortcut." Akabvafunga kuti ndakanzi ndisadambudzira. And then he remembered, "No, I should not take shortcuts." We as my youth, isu vechidiki, ngatisadei ma shortcuts. Let us not be loving of shortcuts. Ngati appreciate the little that we have. Ngati gutsikanire zvidiki zvatinazvo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Don't have much more to say, but ndikukusira ine word. But I'm leaving you with this word. As the theme yanga ichitaura nezve faith. Setting in the redo ranhasi rekutenda. Ndikungokusira ichinhu ichi. I'm leaving you with this little thing. Unofanira kunge une faith. You must have faith. And you should give in the house of the Lord. And you should be giving in the house faith of the Lord. Faith and giving. Kutenda nekupa. These two things, they are paradoxically complementary. However, they are categorically different in their terms of purpose. So as my youth, we have fasted. Kutitiwane kuti tafasta tinofanira ku appreciate. For us to really see the result of fasting, we should appreciate. So we should give in the house of the Lord. Saka ngatipei muimba yaMwari. The Bible says in the book of Ecclesiastes 11. Chokwara Mwari not ava zvakanara kuna mutaridzi paizi. Cast your bread upon the waters. Chingwa chenyu kandai kumvura dzakanyararira. For you find it after many days. Ende muchachiwana after mazuva akawanda. So